nokuti ndakagamuchira kubva kuna Ishe icho ndakakupai. Basi ndobandikuda basi nokuti ndakagamuchira kubva kuna Ishe icho ndakakupai. Mukatarisa ministry yaPauro achidzidzisa, achinyora, achiparidza, zvese zvaaidzidzisa was according to revelation. Nekuti Pauro haana kufamba naJesu, Pauro haana kunzwa Jesu achidzidzisa, haana kumboona Jesu achiita munana, asi wakatendeuka Jesu atourawa adzokera kudenga mweya mutsvene wapinda kudare. Saka zvaaitaura kuti haana kumutsvaga wekudzidziswa naye kune vakafamba naShe. Ini zvangu zvese ndakazvipiwa. Unotangutsanangudza zvakaitika musi welast Sabbath, wanga asipo, hapana vaakabvunza, hapana kwaakazvinzwira, asi vakazvizarurirwa. Akati ndakagamuchira kubva kunaShe zvandakakupakurirawo kuti nemusi Jesu kwaakapandukirwa akaita so, anga asipo asi akazarukirwa pamusoro pazvo. That is what is called revelation. Revelation zvinhu zvaunopiwa, zvaunogamuchira kubva kuna mweya mutsvene. Ende muapostora Pauro anotsanangudza kuti ndinosungirwa kuti zvandakagamuchira kubva kuna mweya ndikupakurire. Hallelujah somebody. 1 Corinthians chapter 15 verse 1 and verse 3. 1 Corinthians 15. Yes, verse 1. Yes. Zvinohama. Vangeri randakakuparidzirai iro ramakagamuchira uye ramakamirira mariri. Verse 3. Nokuti zvandakagamuchira sezvinokosha pakutanga ndizvo zvandakakupaiwo. Ndo zvandakakupaiwo. Zvandakagamuchira pakutanga sezvinokosha ndo zvandakakupaiwo. It is revelation. Revelation demands to be passed on. Hallelujah somebody. There is revelation ndikapera mamsweni maringe nemarirapiro atinoita semaKristu inotibatsira kuti tikure pakunamata, tidevelope pamweya, tisakurumbidze kutorwa nemhepo, tisakurumbidze kuvherengwa nekukanganiswa nekuda kwekuita nekutaura nekubatwa kunoitwa pano pasi pezuva, asi tirambe takabatirira pane zvinodiwa naMwari. Hallelujah somebody. Right. Ndatsanangudza kuti munzwisise why ndakupai message yandakupai. Haina kubva kwandiri, yakabva kuna mweya mutsvene. Ende zvakatikoshera hama dzinodiwa kuti zvinotaurwa namweya mutsvene tibatisise. I know ndiri kuzvibudisa nemuromo wangu nekuzvitsanangudza, but it is revelation. It is given by the Holy Spirit for a purpose. Hallelujah. Hallelujah. Right, that is the Bible. Message here, Matthew chapter 16, verse 13, verse 20. Matthew chapter 16, verse 13, verse 20. Yesu wakati akishuka kumatiri enyika eKarasiya Filipo, akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndianiko? Vakati vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwe Eliya, vamwe vanoti Mureri, vamwe Jeremia, vamwe vanoti muri Jeremia. Ngatibatise mazita akutaura. Kana mumwe wavaprofita. Kana mumwe wavaprofita. Akati kwavari, ko imi munoti ndini ani? Ipapo Simon Petro ndokupindura achiti, ndini Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu. Jesu akapindura akati, wakaropafadzwa iwe Simon Bajona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga
ndendingoti pauri Petro pamusoro peruware ndichawakakerekeya masuo eHadesi haangakukunda. Ndichakupa kidzo ushe wokudenga chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwawo kudenga, nechipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. My God, munhu utoka mashoko na Jesu. Haleluya. Jesu unosvika panguva dzaanobvunza vadzidzi vake after makore ekushumira navo, after makore ekufamba navo, kuti alright, vanhu vanongonditi ndini ani? Kubvunza vanhu aanoswera naye, chaanodya ndo chavanodyawo, paanorara ndo pavanorarawo, kwaanoenda ndo kwavanoendawo. Haleluya. Wobva vabvunza Jesu ndivanzi vanhu vanongonditi ndiri ani? Vachipindura vanopindura vakawanda wanda. Zvanzi vana vanomuti muri Elia, vamwe vanomuti muri Jeremiah, vamwe vanoti ndimi muprofita uchauya. That's all right. Ndazva zvinotaurwa nevanhu. Ko imi munondi ndini ani? Wani ndiye vakapindura. Pakabvunzwa zvevanhu zvavanotaura, minduro dzakawanda dzezvinotaura vanhu. Jesu paakabvunza kuti ndiri ani, minduro dzevanhu dzakawanda. Vamwe vanoti muri Elia, vamwe vanoti muri Jeremiah, vamwe vanoti ndiri muprofita ucha, minduro dzakawanda. Asi pakazobvunzwa kuti ko ini vanofamba nini, vakatendekwa kwandiri, vanonditeera, munonditi ndiri ani? Munhu wani wakapindura chete, Peter, vazi imi muri Kristu ini, ndini mwanakomana waMwari mupenyu anorara. Achipedza kudaro, Jesu vanoreplaya kuna Peter, zvikanzi wakaropafadzwa iwe Simon Bajona, Simon mwana waJona, nekuti nyama neropa haisi yakuzarukira, asi Baba vangu vari kudenga. That means mukanzwa Peter achiti muri Kristu mwanakomana waMwari mupenyu anorarama, zvaari kutaura haana kuzvinzwa kubva kune vanhu. Zvaari kutaura was a revelation yaakapiwa naMwari. Knowledge yaPeter pamusoro paJesu yanga isi maringe nezvaitaurwa navanhu. Knowledge yaPeter pamusoro paJesu anga asi makuhwa aakazva kubva kune vanhu. Knowledge yaPeter pamusoro paJesu yanga isi dzidziso yakataurwa Peter kune vanhu. Knowledge yaJesu yakataurwa naPeter kwava kuri kuzarura kwaBaba kubva kudenga. Peter achitaura anotaura Jesu semaratidziro, semazivisirwe akaitwa naBaba vekudenga. Haleluya. Izvozvo Jesu anotaura ropafadzo pana Peter. Zvikanzi wakaropafadzwa Simon Bajona, nyama neropa haina kukuzarukira, asi Baba vangu vari kudenga. Iwe unonzi Peter nekuti uri domo. Pamusoro peruware urwu ndichawaka kereke yangu. Magedhi eHadesi haazoikurini. Number 1. Number 2, ndichakupa makii eumambo hwokudenga, kuti chawasunungura Peter pano pasi chasunungurwawo kudenga, chawatsunura panyama chatsunurwa kumweya, chawasunga panyama chinosungikawo zvakare kumweya. Munhu unopiwa makii, that is authority, that is responsibility, nekuti anonzwisisa kuti Jesu ndiani, kwete nekudzidziswa asi nekuzarukirwa. Haleluya. Kana uchida kuzoenderera mberi muchiKristu, don't wait on teachings. Ndivadzokere. Kana uchida kuzosimukira pamweya, uchida kuzoita authority yekukiya nekukinura, uchida kuzoita authority yekutenda nekurambidza,
uchida kuzonzika, uchida kuzoita mutsindo spiritually, kuti zvaunoita panyama zvine mutsindo pamweya, chaunosunga pano pasi chinosungawo nekudenga. Don't only depend on teachings dzaunopiwa musi weSunday kana kuti vhangeri raunogamuchira paunoona TV kana panoparidzwa vanhu. Don't just look at flesh and blood. Seek for revelation from God. Munoziva here kuti Peter, James na John never vachizwa Jesu vachiparidza achitaura vakaisamubani vanga vane zvakawanda zvavanga vadzisa zvaitawa naJesu. Asi Jesu paakabvunza kuti vanhu vanoti ndiani, vanhu vakawanda vakapera kutaura maopinion avanhu, maonero anoita vamwe vanhu Jesu. But Jesu paakabvunza kuti imi munonditevera, imi vadzidzi vangu, munhu wani ndiye akataura, uchaona kuti maopinion anowandisa kudarika chokwadi. Havana kundizwa kwayamuteni vanhu vakacharasika. Maopinion avanhu pakunamata anowandisa kudarika chokwadi. Vanoparidza maopinion vakawandisa kudarika vanotaura chokwadi. Vanodzidzisa maonero namafungiro avo vakawandisa kudarika vanotaura nekupupura chokwadi chaJesu. Haleluya. Munoziva here kuti pakurarama we are a product of our environment. Inini ndakabarwa kuno kwamutare, mukandizwa ndichitaura nyangwe ndikaenda kuHarare vandoziva kuti ndiwasu ndisamanyika. Why? Because ndakatora kamutauro kakaitwa kwandaikurira. Haleluya. Muchaona kuti achisiwo chikati ndakaadopta nyangwe nditsika nemagariro nemaitirwo anoita zvinhu ndakatotedza, ndakatokopawo mukukura kwavo. Ndo zvatinoita tese, hakuna unozvinzvenga, hakuna unozviavoida. Haleluya. All of us tinodzidza kana kuti tinotora kubva kune nharaunda yakatikomberedza, kwatinogara, kwatinobva, zvatinoziva zviri maringe nezvatakaona vamwe vanhu vachiita, nezvatakadzidziswa, nezvatakataurirwa. Haleluya. But izvozvo hachisicho chiKristu. chiKristu hadzizi tsika namagariro. Haleluya. chiKristu hachizi chivanhu. chiKristu haizi dzidziso yawakakura uchiziva. chiKristu kufamba naJesu. chiKristu kurarama upenyu hwaJesu. Haleluya. Ukaenda kuMozambique uchaona kune tsika namagariro dziriko dzakasiyana nedzekuZimbabwe, zvokuti pamwe zvamunotya, zvamunopatika nazvo, ivo havatyi, ivo havapatiki nazvo. Haleluya. Saka kana wakunamata wamuKristu, you must divorce yourself from zvawakanzwa kubva kune vanhu, zvaunoziva kubva kune vanhu, wosimbirira nekubatirira pane zvaunozarurirwa naMweya Mutsvene maringe nechitenderano nechitendero chaunonamata. Haleluya. This is the revelation yandakapiwa naMweya Mutsvene. Live life according to the truth and not the facts. Live life according to the truth and not facts. Hallelujah. Let me play example. I read the book of Job, chapter 1. You will get this one. Nokutaura kuti jamba iyi. Job 1 verse 1. Baba kuine
yekuzi aizidoko. Munhu uyu akanga akakwana, akarurama, aitya Mwari, achibyenga zvakaipa. Akaberekerwa vanakomana vanomwe navakunda vatatu. Uye pfuma yake yakasvika makwai ane zviuru zvinomwe namakamera zviuru zvitatu nemombe dzakaringana majoko ana 500 namakadzi embongoro ana 500 navanhu vazhinji paimba yake. Naizvozvo munhu uyu akanga ari mukuru pakati pevana vamabvazuva. Pakati pevana vemabvazuva. Ngatihambe kanene pavhesi ya 7 yati. Zvino rimwe zuva vana vaMwari, nerimwe zuva vanakomana vaMwari vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha, vakaenda kunomira pamberi paJehovha. Satani akasvikawo pakati pavo. Satani wanga aripo. Satani vanonamati vadopaanoda, pane vatumwa vamwe dopaanoda, pane zvakanaka dopaanoda. Watoka munzinoda zvakanaka zikaenda. Jehovha akati kuna Satani, izwai nyaya. Jehovha naSatani varikutaura, izwai. Wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika, ndinokupota-pota nepakufamba-famba pairi, ndinofamba-famba pairi. Ndozvaada Satani achifamba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherechedza muranda wangu Jobho here? Wacherechedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu akafanana naye. Hakuna akafanana naye panyika. Munhu wakakwana, akarurama, anotya Mwari, anozvenga zvakaipa. Ipapo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho anotya Mwari pasina here? Jobho anotya Mwari pasina here? Hamuna kumupoteredza here nerumhanda? Makaisa rumhanda iye nemba yake. Ndozvose zvaainazvo. Saka Satani wangu waimboda kutya kuataka Jobho, asi waitadza, nekuti waisvikira paine rumhanda, paine heji yaMwari yanga iripo. Saka akada kuataka Jobho, Satani waisvika paine juraho, wotadza. Akada kuataka imba yake, osvika paine juraho, wotadza. Zvikanzi Jobho wakarurama, nekuti pese ndinosvika pakasosera zvinhu zvake, handikwanisi kuzvibata. Anditi right zikanya pamativi ose makaropafadza mabasa amaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Asi tambanudzai henyu ruoko rwenyu zvino, murove zvose zvaainazvo. Ipapo iye achakushorai pachena. Jehovha akati kuna Satani, tarira, zvose zvaainazvo zviri paruoko rwako. Asi usatambanudzira ruoko rwako kwaari. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha. Zvino rimwe zuva vanakomana vake navanasikana vake vakati vachidya nokunwa waini paimba yomutambo mukuru, nhume ikasvika kuna Jobho ikati, mombe dzakanga dzichirima nembongoro dzichichera rutivi rwadzo, vaSebhia vakadziwira nokudzitora, vakanodzifudzawo, vakauraya neminondo inopinza. Ini ndoga ndapunyuka, ndauya kuzokuudzai. Iye akati achitaura, mumwe achisvikawo akati, moto waMwari wabva kudenga, ukapisa makwai navafudzi, ukavapedza. Ini ndiri ndoga ndapunyuka, ndauya kuzokuudza. Iye akati achiri kutaura kudaro, mumwe achisvikawo akati, ane nyaya yake.
Vakereja vakaita mapoka matatu. Vakereja vakaita mapoka matatu. Vakawira makamera. Vakawira makamera. Vakamatora. Vakamatora. Navafudzowo vakaurawa. Vakaurawa. Nevidodo inopisa. Ini ndiri ndoga ndapunyuka. Ndauya kuzokuudzai. Iye achiti achitaura. Mumwe achisvikawo achiti vanakomana venyu navanasikana venyu vanga vachidya nokunwa kuimba momukuru wavo. Dutu guru ndokubva kumativi kwerenje ndokurova pamusoro pevana vakafa. Ini ndiri ndoga ndapunyuka. Ini ndiri ndoga ndapunyuka. Hallelujah. Thank you very much. Now, pane nhau yakaitika kuna Job. Job akazvigarira hake achinamata Mwari wake, achipa zvipiriso zvake kuna Mwari. Mwari vachidada naye. Satani unoenda pamberi paMwari. Mwari unotoganza kuna Satani pamusoro paJob. Job wakomuona, kandamuona Job. Kanzi waona here kuti akarurama, hakuna akaita sai ari blameless. Zvikanzi unoteze kuita blameless sei? Imi muchimutseketera muchimudzivirira. Tambanudzai ruoko rwake. Mutore zvainazvo, munoona kutuka ikumeso kwenyu. Mwari wanzi alright, chese chainacho Job, enda unobata, but usatambanudze ruoko rwako paari. Satani mutuku wamalemedzi haaiti zvaanoda. Usatambanudza maoko ako paari. Hallelujah. Bhaibheri rinoti kunopera zvimazuva, nerimwe zuva pane nhau inouya kuzotaura. Zvikanzi takati tichifudza mombe dzichirima mumunda, masebhia akauya. Masebhia ndokutora mombe nembongoro kwakuenda nadzo. Achipedza kutaura mwana uyo, zvikanzi moto waMwari wakabva kudenga ukaburukira ukapisa makwai ese akapera. Umwana uyo akati makaradhiya akauya akazotora zvipfuyo. Umwe uyo achiti pamanga muri papo hama dzenyu dzese vana venyu vese vakanga vachifara muimba imwe chete, kwakangouya zipo mhepo rakabva razungunusa imba ikawira pasi, vese vatsakatika, hakuna wapona. Vanhu vachiuya kutaurira Job vari kuda kuzomutaurira mafacts ezvaitika. Hallelujah. But chokwadi hachisi kuzivikanwa. Vari kuda kuzotaura zveshuwa. Masebhia akauya kuzotora mombe akaenda nadzo. Zveshuwa pane moto wakabvawo kudenga ukanopisa makwai. Zveshuwa vakaradhiya vakaparadzana vakaenda kunotora zvipfuyo zvaJob. Hallelujah. Ndo mafacts iwawo ari kuoneka panyama. But chokwadi chiri pamweya ndechekuti Satani kuda kutraya kupruvha Mwari wrong pamusoro paJob. Saka kana Job akashandisa mafacts ezviri kuitika muupenyu hwake, anogona kutoenda nemasebhia kuti masebhia akashata, masebhia akaya kuzomutorera mombe dzangu nembongoro dzangu. Anogona kutorwisa nevakaradhiya kuti vakaradhiya vakaparadzana vakanditora zvipfuyo. Anogona kuvenga Mwari nekuti panauya achiti moto waMwari wabva kudenga ukaya kuzoparadza makwai. Ndozvaoneka, ndozvaitika zvishuwa. Masebhia haana pekuzotora mombe here, ndoya kuzotora. Makaradhiya hasi waya kuzoparadza here zvipfuyo, ndoya. Moto usuwa kunobva kudenga ndiwo. But mafacts atiri kuona panyama, the truth in the realm of the spirit is Job is being tested by the enemy. Those that are very dangerous kurarama nemafacts. Zveshuwa takatozviona ini, takatoona musebhia, ndotomuziva masebhia ndo akatora mombe dzaJob shuwa. Ende masebhia akashata. Masebhia ma-instruments ashandiswa kuparadza zvinhu, but haisiviyo nyaya. Nyaya yakuJob iri pamweya. Saka ukararama upenyu uchishandisa mafacts. Zveshuwa akazoya akabva kupinda kwautora property yako, avhatura TV vaenda nayo, uyu bvaazvodaiswa. Unogona kuitwa nyaya dzakawanda wanda pamusoro poupenyu hwako, vanhu vachikuitira zvinhu zvichishanda. But those are facts. It is not the truth. Vakabuditswa mamusoro. Vakawanda tinorarama upenyu hwedu, tinoita maprayers based on facts, not the truth.
ukararama uchitarisa mafacts unokurumbidza kuneta, unorasika, unoblema Mwari, unorasana nechitendero chako nekuti uri kutarisa maitikire ari kuita zvinhu panyama, but maitikire ari kuita zvinhu panyama hamangari chokwadi chiri pamweya. Job aigona kuza prayer point yekuti I come against the siblings. Masiblings chese changu chaakatora ngadzokese nyaya haizi yezvakatorwa nemasebhe nezvakabiwa nevakaratia nezvakapiswa nemoto wakabva kudenga. Nhau iripo ndekuti chii chiri kuitika pamweya. Many Christians are living their lives based on facts, not the truth. Hallelujah. Vakavanda vari kurarama nekuda kwezvavanogona, nekuda kwezvavanonzwisisa, kwete maringe nemamiriro ezvinhu pamweya. Tinoziva sei mamiriro ezvinhu panyama? Tinongoona masebhe aya kuzotora mombe nembongo, tinongonzwa. Job haana kuona vana vake vachivirwa neimba, akatoita zvekuzwa navo. Kuti unoziva here Job zvaitika wanga usiku, but vana vake vachipembera vari muimba yedambo, vese vapera kuwirwa mumba vakafa vese. Haana kuzviona, akaita zvekunzwa navanhu. Pane zvatinonzwa navanhu, pane zvatinoona nemeso edu, pane understanding yatinayo maringe nemararamiro atinoita. Hazvitauri kuti ndo mamiriro ezvinhu. Chokwadi chezviri kuitika hachioneki panyama, chinooneka pamweya. Togona kubatanidza kuti alright, like syndicate. Masebhe akataurirana nevakaradia vakataura kuti ngatiatake Job timutorere zvinhu zvake tiite so. Saka vari kundivongera, vari kundifungira, onaizi vanotira indava zvaitika zvese musi 1. It means vakavari kuorganiza, vakagona kustrategiza kuda kundiataka, but havana kana connection vanhu ava. Pane zviri kuitika pamweya zvausi kunzwisisa. After today, refuse to live your life maringe nezvaunoona, maringe nezvaunotaurirwa nevanhu. Live your life maringe nezvaunozarurirwa naMwari. Kana usati wazarurirwa naMwari, usamhanye kutaura, usamhanye kuita, usamhanye kudisaida, nekuti uri kudisaida nemafacts, nemaopinion, nemaonero avanhu, nematauro avanhu, kwete nechokwadi chepamweya. Ndakaona vatori 2 vakamira kukona vachikukandira ziso. Pane zvavakutaura pamusoro pako. Zvishuwa because ndinamuzvionawo matarisiro ake, saka aiwa. Tinokurumbidza nekudisaida zvinhu maringe nemafacts atinoona, kwete nechokwadi chepamweya. Chimandigumira pasati mugumi ita kuti famba nechokwadi, kwete nemafacts. Hatirambi kuti masebhe ndo akaoneka, hatirambi kuti makaradia ndo akaoneka, hatirambi kuti munhu akafunga kuti moto wakabva kudenga wakabva kuna Mwari. Aiwa, ndo zvaakaona, but chokwadi chacho hachisi cho chiri pamweya. Muchavengeswa nekuda kwamaopinion avanhu, muchatadza kunama nekuda kwamaonero omunhu. Just because ndo zvaoneka hazvitauri kuti ndo chokwadi. Josefa unogara mujeri nekuda kwemafacts, kwete chokwadi. Bhaibheri rinoti mukadzi waPotifa achichiva Josefa unopinda vari 2. Josefa unopinda mumba mamukadzi waPotifa ibachirachira kuzibachira vatangotora kwacho Josefa unoti achipinda mumba, Josefa unonyengetedzwa nemukadzi waPotifa. Josefa unotiza akati andikwanisi kuita chibudzi, ndotadzira Mwari. Anditi
but pakutiza kwake unosiya bhachi. Asiya bhachi Josefa, Potifa achidzoka kumba. Pamwe hiyo unodzoka na 5 o'clock. 5 minutes to 5. Mukadzi wa Potifa Potifa kunosara osvika misodzi yazadza matama esaka. Chini maima, chini. Ndani ya kutaura. Muhibru wako uya wakadaisa. Ukati pitamba mangu itazumuda zvese. Wanga akaundibata. Ndazotoita zvina. Ndikaramba awana kuti ndakumunyisa kunobhatiza. Bhachi rake raasiya ino. Evidence. Potifa achinzwa bhipi kata. Uchobata mukadzi wangu. Unotora Josefa umuvhari based on the facts yaanga atiratidzwa nekutaurwa navanhu. But it was not the truth. Kune vakawanda vari mujeri nekuda kwekutaura kwavamwe vanhu nemaopinions avo nemaonero avanoita. Kune vakawanda vakavenganiswa vasiwirirana nekuda kwekutaura nemaopinion avanhu nekuti akakurumbidza kugamuchira zvakataurwa nemunhu kwete zvaakanzwa kubva kuna Mwari. Indawo chikurumbidza kutenda zvataurwa nemunhu kwete zvakunzwa kuna kana usina kunzwa kuna Mwari nyarara. Alesapa ndo zvinodzinesa tisawirirana zokurumbidza kugamuchira zvataurwa navanhu. Basi munhu akataura azvitauri kundochokwadi. Kune vanhu vaiona Jesu achiita munana achiparidza vaita kuti ndiJeremia. ndiJeremia hakuna ngoparidza kudai zvaitwa ndiJeremia. Atinotaura tina Jeremia watina. Vanhu vachikuva kuna Jesu vachiti ndiJeremia. Vamwe vachikuona kuti aiwa hasi Jeremia ndiElijah. Imwe command yakati yaJeremia ndeyaElijah command. Kutekerana umukadaiwa mese makakanisa pane muprofita wakataura Mozisi kuti uchauya. Haasi Elijah bo, haasi Jeremia, ndiye profita uya wakataura uya. Because vakanyorwa naMozisi ndizvo zvatiri kuona. Ese anga ari maopinion. Saka Jesu paaita ministry yake kune vaita kuti Jeremia vachitofamba vachitaurira vanhu zvakazodzikawo nevadzidzi kuti kune vanoti Jeremia. Jesu achiparidza achiita munana achiita ministry yake kune vaiti kuti ndiElijah. Zvakazopindawo munzeve dzevadzidzi vake kunzi muri kunzi Elijah. But just because waona kunga Elijah hazvitauri kuti Jesu ndiElijah. Just because wafungira kuti ndiJeremia hazvitauri kuti Jesu ndiJeremia. Toziva sei chokwadi. Ngativirirei kutaura kwaMwari. Revelation. Because uchashandiswa, uchaitiswa. Potifa wakaitiswa nemukadzi wake. Asikatozivi kuti culprit mukadzi wangu kwete Josefa. Unofanira kuti uvharirwa ndiye mukadzi wangu. Josefa munhu right zvisikapo. Alesapa. Kubatana baisikoro wako. Unofunga kuti uya unowenga haya. Inawe hauna kuona achiroya. But wakazwa kuti anoroya. Kumba kwawo hausvika usiki. Vanai baisikoro wako. Kuti pamwe anozi akashata ngekuti wakaita ane business rikafa yakatenga akamota kake akadriver. But hauona nina. You inherit battles dzakusingazivi nekuda kwezvawakanzwa. Nhasi ngatitendewo. Haleluya. Nhasi ngatishande.
tisakurumbidza kudecide nekuita chinhu nemaringe ezvatinonzwa. Ngatimirire kutaura kwaMwari, ngatimirire revelation. Ndoga ndataura imwe nyaya panapa kuti pane musi pandakanga ndiri kumba, mukadzi auya kumba achinditsanangudza nyaya yemarriage yake yakairi kuna Israeli, achinditsanangudza vakazwa kudai akazodai zvekuti ini wacho ndakatokonvizwa kuti murume wakashatawo. Ipo babo ndaida kusungola kuti habari pano taure naye. But given pa TV yekumba kwedu, God began to show me a vision. Iye achitsanangudza, God began to show me a vision. Iri different pane zvaanga ari kutanga. Kubva ipapo handichakuvhunduki munhu akamutaura nyaya. Ndakabva ane banga ari kudzudza ropa ati ndakaiwa kudziworai. Zvamira sei zvava because ndakaona kuti munhu achitsanangudza nyaya yake unorerekera kusaidi kwake. Ndanditaure pachingiriri because munozouya kwendiri chingoti chatora saidi rako, handitori saidi rako, handitori saidi rako. Mwari vakandidzidzisa kuti munhu haanyari kuti pasta unonyeperwa, pasta unonyeperwa obva atodira shuwa pasta shuwa zviri zvokunyepwa izvi. Never base your life on facts. Base your life on the truth. Nekuti mafacts pane zvaasingaratidzi, pane zvaasingamangari. Chokwadi chakazara chinobva kuna Mwari. Chokwadi chakazara chiri pamweya kwete panyama. Ndogara ndataura inini nyaya inoparidza steering. Veifarira nyaya iyi kuna Matthew chapter 14. Jesu akarara, vadzidzi vanoti bhoti ringa richipinda mvura, vachibudisa mvura vachirasa, kusvika mvura yavari kubudisa ishoma panenge iri kurasika. Bhoti ratanga kunyura, bhoti ranyura, vanoona kuti zvokurasa mvura pacho handisi kushanda because mvura iri kupinda yakawanda pane iri kubuda. Vanomhanyira kuna Jesu, vakati hamuna hanya here kuti akuparara, mukai mutibatsire. Bhaibheri rinoti Jesu anomuka. Jesu achimuka haana bhaketi remvura raakabata. Jesu anotaura kune mhepo, parinyarara odzika, because Jesu anoziva kuti mvura magariro ayo yakadzika. But ukaona mvura inosogara iri pasi pebhoti yaakupinda mubhoti, it means pane mhepo iri kusundidzira. Haizi tsika yemvura kungopinda mubhoti, iyo inonga iri pasi, bhoti riri pamusoro. But ukaona mvura yaakusimuka kupinda mubhoti, pane chaisimudza kupinda mubhoti. Nanga usiku kuchiona uri kuona mvura iri kupinda, dambudziko haizi mvura, imhepo yasimudza mvura. Jesu haana kubatira nemvura. Jesu akataura kune mhepo akati nyarara kudzika. Mhepo yakanyarara ikadzikama, mvura inozopinda mubhoti. The problem haisi mvura, imhepo. Saka tine vana Peter vari busy nemabhaketi kurasira mvura, arasira kuguma kuto. Munoziva kuti vana Peter vanopopotera Jesu because vanoita hazvisi kushanda. But it is not his fault. You lack understanding. Yes, repeating. Kune munhu anonamata
achikasta achiita sei oguma asingachadire kuchechi namwari wacho hatitodiwi chini chachadiwi mufundisi wacho unonga asinyasi kuona zvakanaka haana power because iwewe uri kufokasa pane zvisizvo bizi kurasira mvura kunze mvura haina kana problem mvura but kana mhepo ikauya ndo inosimudza mvura. The problem is not the water but the wind. Jesu achimuka unoziva problem. Haana simba raakashandisa, haana sweat yaakabuda, but akagona kutaura. Mvura ikadzika.